vakadzoka zvakare kuchidhaka pari kunoku vadzokeredza futi vamwe vanhu vakashaya patinouya futi kutanga saka tadzoka vakashaya kutanga ngavava vanechi pavo saka ndivavo varipo vese havaungana vese 20 vakakwana nemagurosari avo kana mune zvekutaura munongotaura unongotaura famba one by one. Rumdar Dimani ndakamirira Elijah. Alright. Muna mushonga ndibvu. Alright. Atinotenda nezvavanotitira. And the next. Ndini Severino Kaseke. Tinotenda nerubatsiro rwatapiwa nemuzukuru kuna Olen achitioka isusu wavakasiya kumusha. Toti kuramba wakadaro. Thank you. Tinotenda ndini Susan Jairos. Tinotenda mwana uyu ngaaramba akadaro. Arambe achititira saizvozvo. Patora pawedzerwezve. Okay. Tinotenda. Ndamirira Miss Damerimbi kutenda nechikafu chaita kuti amai vaone papanda. Alright. Thank you. Hapo ndoda kukutenda shamwari nezvinhu zvawatiitira izvi. Takakura tichitamba tese, Mwari wakuwedzere pawabvise, vakukomborere, vakuropafadze. Ndini dhambi. Ndini mai Farao, mai Vasimba Pasha, mai Rosa, Manyanga. Ndatenda mwanangu nezvawaita. Fare kugara kurefu nomoto. Ndatenda ndini amai vako muna Caroline. Aiwa. 28. Dimani inini ndinoitwa amai Vito, saka nguri kuzvara ndonzi Kambe. Dango kutenda ine zvawaita ramba wakadaro. Usaitire isitogo itiro nevamwe vanhu vanoda rubatsiro. Aiwa magumu. Ini ndakamirira vadhiti. Ndoda kutenda zvikurusa nezvinhu zvamatibatsira. Inini ndina Edina Andikyo pana Joel. Ndo anonyanyozikana. Aiwa ndinotenda. Waita hako wandirangarira. Mwari vawedzere pawabva ipapo. Ndina amai vaDebra. Inini ndini Elizabeth Mpaso. Ndogara muna Canaan Mushanga. Asi ndinotenda nezvawandiitira muzukuru wangu. Aiwa. Mwari akuwedzere. Endera pamagurosari. Ndafara mwanangu nezvautiitira izvi, urambe wakadaro, Mwari akuchengete namangwana zvirambe zvakadaro. Ndini gogo denhere. Ngafambise. Zukuti. Bo. Ndakamirira Mashi. Ababva uya. Wabva uya. Ababva uya. Zemask. Mwayozomirirani? Masheo from. Wekupi? Muna mushonga ndiye. Machao ndiwe pauche. Pauche. Alright. Bulati. Inini ndinoitwa Clara. Mombe ndakatombonyorwa pano. Alright. Ndoda kukutenda mwanangu nezvauri kutiitira. Mwari akukomborere zvese. Ruoko rwako ngarurembera rirambe rwadi rwakatamanuka. Andichaona pane rudi ngarubva rwadi rwarambe rwakadaro. Amen. Aiwa bulati. Ini ndinoitwa Lorraine. Ndakamira gogo kuna Peter Start. Inoti maita basa Mwari vakuwedzere nekutipa kwamboita chikafu. Aiwa, ngani mwese Kugara muna Canaan Mushanga. Ndinoti Mwari ngaakukomborere zvirambe zvakadaro. Mwari awedzere pamabvisa akupamhidzire pamwe. Mwari akukomborere. Nditwa Trust Sogodamirira Nyangu Perenzing. Tinotenda nongoti we should move, believe minimal blessings. Nongotenda setres uchiita sweetri na vamwe vese. tinotenda isu mwanangu. Ndinoitwa Miriam Mariri. Ndakaroorwa kunaka. Takakura tese naamai vako. Usaitire isusu chete pawatapudza, tinoti Mwari wapawedzere. Ramba vachingokuwedzera nekutirangara kwawatita. Handi vazhinji variko kwavari kutirangarira, asi iwe nerudo rwako kwatirangarira sevabereki wako wakasiya kunoku. Mwari akuropafadze. Ndinoitwa amai Chapasuka, gogo Chapasuka. Ndinopa kutenda kuti aiwa maita henyu baba kana ndimai maita henyu mai, nokuti zviri kuno zvakaoma. Toti Mwari akuwedzerei pamatapudza ipapo, akutungamirirei. Ndinoti naiwayo.
Ndinoitwa Mai Filemon. Ndinotenda mwana unomulera. Ndiwe wega uchifunga. Ramba wakadaro mwana wesvitaro. Ndakamirira machembere kunamusana level. Ndautenda zvitose nechikafu chamatipai. Mudzosere paVisco. Aiwa bhu. Saka vabereki mafara kaimi. Manje mamati people. Another mad people. Aiwa tinakutenda sana usoyo nemukadzi wake kuti varamba vachingotitira aramba achitiwe napana Clinton bad people. Ndisipisewo kana yakubata. Kamera. After Israel zatakwenda kugenera. Mangureje alipo. Takusika kugenera kupamwe. Takwenda kugenera. Chakakala. Azinoperera panapa. Aiwa teta katukana kutenda. Aiwa bhu. Bolato. Mpomna matopana. Tenda. Muneza mnana nezatizo Watenda Jesu munoshamisa Muneze mnana nezatizo Muneze mnana nezatizo Mnamato waitwe? Wakuchikwa. Tavurira mnamato. Takutenda Mwari matei. Mwari Baba makatendeka panini nguva yemangwananano. Tinokutendai nechipo chechikafu chatapiwa pakati peino nzvimbo. Baba kusiri kuziva kwake asi kukuziva kwenyu. Baba makati munhu akasikwa nemufananidzo wenyu. Naizvozvo Baba tiri kupa kutenda pane mwanasikana uyu. Baba ndimakatipa mwana uyu pane zvese zvaanoita. Tinokumbira Baba mugone kuti mumuropafadze. Musawanikwe muchatapudza. Wanikai muchiwedzera makomborero mukati memhuri yake. Nesu tese takatine nzara tawanikwa tagotiswa. Tiri mukati menyika yedu yeZimbabwe yakaoma kudai nechirwere chawanikwa chatekeshera mukati meino nyika. Ishe tawanikwa nekuguta. Tinoti andataura neandasiva achizadziswa muzita ramambo wedu Jesu Kristu. Amen. Amen. Zaita. Ngena nasekuru rasi. Boom dara.